Raymond shora gare renyu in English terms. Namashimbura Raymond tangamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kulipa nemombe 7 nembo dzako chitupa nemare dara. Ndotaura izvozvo English James isara kuna Raymond Machimbura asina kuuya. Zvakadaro hazvo pano ndiri kuona pane tsamba dzatumirwa nemadzishe ikoko. Kwatandi muchatisi kwatandi edimeni muchatisi kwatandi autaura kuti case transfer from headman muchatisi under chief tandi to chief Makoni inyaya dzawakatransfera kubva kwavo tidzouye kwamunhu. I headman muchatisi of chief tandi. This letter gives authorization to Chief Makoni to preside over the case of James English applicant and Raymond Machimbura defendant. The defendant Raymond Machimbura was caught doing adultery practice with the applicant's wife. I, as the village head, has transferred the case to Chief Makoni. Netsamba yakuti kana wakumana unondoita maexecution nekuti pane tsamba yaedmin wacho taura tizwe totonga asipo mabvisa mari zvakakomba sei zvakaita choti ndiri kubasa pendadzoka saka basa kupi ndandatsanza kundoita zvekuwaka saka ndiri kubasa ikoko ndibva ndadzoka kubasa ndakasvika zvekuma 10 dzemani times ndakasvika ndasvika zvakanakisisa mukadzi anaunza kuti ndabuda ndaenda kupi time ndakadzoka kubva kuna ndaenda time ndakasvika mukadzi asi saka ndakangoita zvokungonzwa angori mafunga ndotaura ndozvinoita chii ndope ndakatresa ndichitresa ndope ndakasvika wakakuine mudzimai wangu naRaymond Machimbura wari ikoko wakagara wachikisa wari kupi wari ikoko. At first chisvika ipapo ndakaita zvekuhwandira ndope ndakabva ndatora mapictures endakatora mudzimai wangu anonzi Grace Muzvongwa. Ndope ndakabva ndatora mapictures pendakabuda kwada kubva wavhunduka ndikati ano chikokondinyaya nimuite zvamamuchidi zvamakamuchiita. Ndopa wakazogarisana pakati makubhuru makagara mukadzi akagara pasi rekumazotora kuti mamuchi mafotos saka mawitness acho mafotos acho naopai ari mufoni toni saka kwa edmin akaenda akadi akaramba kutongwa akaita yes akaramba kutongwa ana atenda Raymond wajero. yes Nokumweni ndoveka side pane mamwe ndakatanga kutora at first 2 akabatiri kana kamudzako nenda mukadzi kakanaka bati musoro wacho warutokisa tari mombe zacho pamumba wangu handizoziva sabhuku aka aripo sabhuku wacho ndiye akagarapo sabhuku yasowacho ari mumberi manje ana munhu ane chii manje uripi atingazivi magariro nogara pamushavana anga magaira soro anga kugara pamupemukoma wangu wakashayika saka ushaka ukanya mukoma wangu ndipenda mafudza mombe
Akungogara chete. Kungogara chete asina chinhu. Haana chinhu. Saka anotorerwa chiima. Handizvi angupa hama dzake. Hama dzake. Ivi nekuti panozoda kubhadharwa petrol. Upoerwa hapana chinhu. Asi handisi ndiri kuti ane chinhu. Haana chinhu. Machainyoka imunuzveka. Pamusoro imomo. Ndangotsimira zvitaurwa nasekuru wangu tisaona kaira so. Pamba apa paanga kugara anga akakumbira pamba pekugara. Vatamubva hanzi nasekuru wangu iwawa mukome wavo. Enda pamba pangu bozi waigara kwarare nguva iyo. Saka baagara kusvikira sekuru aya wafi. Saka sekuru aya wangu asina mwana. Wafa iwo nambuya wese wakashaika makore akapotedza. Sekuru wakati machingura iwe chibva pamusha pangu ndikuti hama yangu apasi. Saka ichidzokera kukupi kumusha kwangu wakapa. Ari kutonedza izvi ari kuramba patomba ipapo. Ine mumba imomo mutone hembe dzamukoma wavo wasekuru. Mukotadza kumudzinga ibvabhuku zvakare ari kutonedza izvi kutaura kuno mumba kune hembe dzadzabhuyowa dzambuya nedzasekuru zvese. Saka chinotongoitika kungomuzvidhana tingaite sei ndimeshe because ushu ari uyu ndiakanyenga saka iye unyanya kunyanya mukadzi ngaadzokere kwaakabva kuti arikutikanganisa avagaira zora mukoma. Saka tiri vakoma nemunhu handingatadzi kugarisana namukoma wangu pamusaka pemunhu ari kuchengeta musha wavo. After that akuramba kugara pamba pavo. Takamudaidza kudare akaramba. Saka nhasi aramba zvokuya kudare renyu. Saka tinotokodiwa i-eviction. That's okay. I-eviction yekuti watadza kugara newamwe zvakanaka. Nokuti apa totongoisa eviction kuti so that mapurisa auya otora zvinhu zvake imwe muripo zvamukoma zvosara obva aevhictwa pamba ipapo. Ndo zvatingatoite nekuti munoripirwa nei? Hapana. Saka also now I think zvine weight because muchine property yemufi which hama dzemufi dzichine zvekuita nemusha uyu plus property mukati. I think eviction hapana chatinondotora apa hapana chipingo ndivana machainyoka mabhiridhi ari kukotoanikwa aichanyoka panapa ndomhanyachayanyoka achaya nemadzimai acho futi. It's not the first offense. Paakanga achirogara pambapa akauya nemukadzi wemunhu wake akanga atora afa. Ndo akagara nemukadzi wemunhu wake achibva agara ega aichengete. Ane machainyoka akakubatira mukadzi wako. Madzimai anenge anaona kuti angachanya kutuma bhoza anotumika chigaro kusosera udini uyakubatsira kugeza magumbezi anozviita zvese machainyoka eviction ndo yanoita masabhu wacho avherekidza ende ari kurambira then rosimuka kuti rindomuyevhiti. Saka munoemazototsvaga mari yepeturo yekuti vakomana waende kundomuyevhita. Saka pamune maiona mari yepeturo mouya koupa nguva yakadii
ende vaunzwa kuti vakoma imari i2800 kuti vandomboezi haya musikaizinda na Zabiswa zabo zose. Motizoronga pamina yona mutaura dare. Kana muri serious mudodha. Ngoza hapana ichi tinokwanisa kutoreka pa. Vanomuisa kumwe vanondomisa Zvanoziva mbono. Kugure ungomisa patandile pakumbe. Diretara. Vanosiva iva. Matara. vadzoka kuti imba ivo Pane honda